Leading up to 2018 elections, in December 2014, Jonathan Moyo was on BBC Hard Talk, saying the then VP Idi Mnangagwa was not the anointed one to take over. 10 years later, Chris Mutsvangwa says the same thing to the current vice president. Ashperi mushe mure Zimbabwe, sarabina mashoko buda chinyogwa tiona kuti aiwa zvinzi history yango zviripita zvamboita kuna Jonathan Moyo ndozvakuita kuna Chris Mutsvangwa. Ndoti subscribe or like out on the bell icon. Tivina zimu anyara vachiti the 2014 to 2017 was a very difficult period wherein we lost economic and social development time due to overbearing and toxic politics. And as Zimbabweans, I guess, we must not allow what happened before to happen now for the betterment of our economy. Varikuyatsvara masviko kuti aiwa zvakamboitika muna 2013 zvakuripita, of which at that period takabva taluza our economy nedevelopment yaitika. Sezvazviri kuitika tichiona Chris Mutsvangwa achichana masviko kuti aiwa VP Chiwenga was the anointed one. Yakasiyana nemachechi ekuti aiwa zvinonzi Niki ndiye ari kutevera, vari kuti aiwa. Saka panapa vari kuuya vachieja vanhu vachiti aiwa nyika yeZimbabwe let us watch kuti zvakamboitika mashure zvisaripita. Noda kuti the bed inoza kwatiri, we are the ones who will suffer. Anouya achieducate kana achieja vanhu achiti aiwa zvakamboitika muna 2013 zvakuitika. Tiona Chris Mutsvangwa achiti VP Chiwenga ari kuavoida kuti vasapita succession race. Now we are infighting battle with ZANU-PF yazokura izokura moto muri Zimbabwe. Tinotodze mafungiro enyu munoti kudi pamusoro penhau iyi. Pinda comment section medu, musano subscribe, kulike, tinotina on the bell icon.